Regina Marie waunotaura ukanzi kurosa uende saka vasiri kunzwisisa isori ya live vavari kulive kwacaptain lunch yangu yapera ndakungoita just few seconds this audio ndeyanhasi saka munhu wangu manje handipowo chigwedu anonoka hanzi atombofarisa ibitterness yekuti sori yakarambwa dai yakarambwa yakabvumiwa sori haimboswera achiita izvozvo because kutoziva kuti macells akadonha saka mukomana ari kutoda zvake kutosimudzirwa kwete zvekutamba saka iyi bitterness yemunhu aita sei arambirwa sori tiri kuzviziva kuti zviri kurwadza baba zviri kurwadza baba zviri kurwadza baba hazvina basa chero kati hei sori hechi chatina mboti tokuda iwe wanga wanzi nanuite sori zvawakabuda ukanotukirira vachikubvunza hakuna gara ikoko taitozviziva kuti wanga watumwa handiti mai vako nezuro vakataura kuti kati ndataura naye hechita hatina kupusa gara ikoko macells adonha handiti wakati una namai vanyuwani vana mai vanyuwani ngavaitise macells hauna kumboita problem yekubhadhara vashandi uchiri kushanda namai shushuiwe hauna bare zvino ambassador, the best ambassador in the world vakazvivharisa uchabhuroka vashandi vese vachatiza ka remember kana vasingabhadhagwi vachatiza vari kutoinda mbichana baba isusu tinoshanda kaisu tinoshanda tobva tabhadhagwa exactly pataura monthend ishi ichingoti gedye mari yedu inobva yapinda ndiani mushanda anoda kushanda asingabhadharwi rega tiinde kubasa kwatinobhadharwa isusu kwete kubasa kusingabhadharwi vanhu tatigara ikoko nanamama vanyuwani ko vari kuadvertise vasikisa masales zvakafa chaora chinhu ichi